Sazoti handina kukudza. Chii chinodiwa mukati memusha uno? Munomu muda kunyandurwa kuti matare ari mukati memusha uno uyu aubude pachena. Kana abuda pachena, zvino zvochidonzwa chimwe nechimwe chichimira ngemutsetse wacho. Ndizvoka? Mehondo. Tiwagasaka mukati mematare. Tiwagasaka pamusoro penyika ino. Kana wakabata nekuparwa. Chiri sunungura mukati mematare. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Takugama. Baba mukuru zvaanotaura. Tichiri mberi. Vakuru vedu tapinda munomu tine vaenzi vatakatora pano kuti vatimbotionawo zvemusha wedu nhamo yatinaya pane akura tivhurewo nzira kuti zvinhu zvikwanise cheke. Right. Uyai mugarapa. Aiwa, inini ndouya asi ndoda kuti sekuru agare apa. Don't worry. Chavagarisa. Ava vasi baba here? Baba. Ngauye panongo. Mamwa here baba? Mamwa. Mumwe. Ndochimwa. Kare. Munofara here vana baba? Aiwa, musondidaira zvakanaka, muronditsamwira chief. Munofara here vana baba? Mukanditi musha menyu noenda kutya kudya sadza. Tofanira kusununguka, anditi? Misha ngeyedu iyi. Ngeyenyu misha iyi. Andizve? Ana maiyo muri wadi here uko? Tiri wadi hedu wenange wadishe. Wapwere, wakunda, wazukuru. Aiwa. Kufara kwedu kusangana nemi, tauyawo kunzvimbo ino matidaidzawo kuti tisvikewo kumusha wenyu kuno. Andimbozivi kuti panapa ndepani pana. Ha? Vari ngwashana. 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 Ndizvo? Saka idzinza rekwaNgwashana iri. Ndizvo? Tofara kusangana. Right, tichada kupananawo nguva duku duku yekuti tikwanise kubatsiranawo. Pakundidaidza kwamakaita nofunga mhuri yenyu yakambotsikawo kumusha kwangu ndizvo? Ndizvo here? Ndikawa nenhau dzawakakurukurirana mukati mematare ndizvo here? Dzimwe dzacho dzaanga kuchema kuti dai semhuri tagadzirisana kuti zvinhu zvimire zvakadini. Nguva ndeyenyu yekubatsirwa nai. Nhasi ndinemi nai. Shandisai mukana iwoyu senzira yakanaka. Ndizvo ka? Mukapedza yenyu nguva yenyu muita tunharo mupengo tusina nebasa retseba. Ah, ane nhamo ndimi. Tichkach TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa faiwa faiwa. Nhasi nhau iyi ndiri kutoona vamwe waitopfugama wachinamatirwa uchipiwa minamato wachizama kubatsirwa pamusoro penhau iyoyi. Tingaiseke hedu kuona kunge vana vari kupenga asi vana vasi kupenga zvinhu zvakangoremawo kutaura mukati mechi memusha hazvinakidziba. Unozvitaura uchiti chii wakamira papi uchiti chii kana iwo aroora yenyaya zvinotyise kutaura apa munonditi haa hatauri hatauri amwe akashaya mabhuruboni muno. Oh. Sekuru ba. Sekuru ba. Sekuru zvamuri kutaura ngatimboti vaitsveruka kuzvitaura vainyara ngatidaro vainyara asi sekuti imimi muri kutozviona handika kuti ndo zviri kuitwa mukati mwedzinza. Hazvina kutangira kuvadiki aya, akuru ndiwo akatotangira. Iwe uyu akasunga dhuku uyu iyeye uyu uyu shamwari yangu hamuna kushaya zvipfeko muno? Ah, zvibhurugwa zvo ndaitozvishaya. One. Nyara mira uyu ane chuma chake uyu hamuna kushaya zvipfeko muno? Ah, zvaitotamika. Ndati ndikunongedzerei to mumboone kuti randiri kubwereketa pano handisi kunyepa. Amwe atorimo andisina kunongedzawo zveidaro futi. Dambudziko vamwe wacho kuchageza kwacho hakuchatsarukaniba tso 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 mudumbu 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 bara mwana bara bara ndiwe bata mimba bata bata ndiwe. Ndiri kuti ndikuudzei ana baba kuti muzive kuti musha wedu une urwere. Ana enyu mabhunu asi mabhunu ane chii? Ane urwere. Kuitira kuti mangwana muchazowatukirira kuti bloody shit hausi kuita tusvinu ba iwewe. He dai wazoti ubva wati ubva wati nekuti chakanaka chinodiwa nemunhu we. Asika ndinotaura nemi zvakanaka ndichiti zvino mukaona mumusha muchiitike saramusi rakadaro zvinoreva kuti mune muti yakabatwa imomomo yapere kupanduka isisina kumira zvakanaka. Muruzwa ndo inodzoka yakuti makowengana kuganhurirana miganhu kunge vanhu vasingagarisani pamwe. Musha wenyu unoyu ndikanyarara kuti zii une masoko emarehwarehwa amwe aibuda ekupumhana muchinongedzana mukati meumba munomu uyu muroi uyu azoti uyu azoti uyu azoti zvimwe zvacho zvakodudzire matare ekusakwazisana mukowa umwe chete wakadai so uyu achitobuda akadai uyu achibuda akadai kuburikidza nematare akusanganika nawo mukati memusha wongu kwete. Mukatombopotsa maputika rimwe dare rakabva nekumachechi munomu rakanga rakuputika so rakude kosimudza nemadzitezvara kuda kupindira kuita hondo yedare mukati memusha mukazondotsika tsika aiwa kani musadaro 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 kutsika tsika zvikazondomirire mugiya tikuwirirana Hongu. Vamwe vana vari kusangana futi nedambudziko rekuti pavanonyengetererwa kudai so pavanonyengetererwa kudai so kune hondo yemhepo dzinongouya so dzosvika koti tada gudhi azvinzwisisiki vamwe vari kurota nyoka vamwe vachiita sevari kuyamwisa nyoka vamwe vachiyamwiwa nenyoka kunyange kuvarume kwacho iyaya arume iyayaya murunyepere kuti ani majendirumeni aya ari kutorara futi newamwe wakadzi wawanorara nawo iye mukadzi wake arimo mumba otonyengeswe chimwe chiro pasaidi Kuchamuke uchade kuona mhai hauna kana shungu peya. Ana. Baba mukai mudye mari yenyu yandakawira. Hapana. Simba hapachina. Chachikomo chisisina mabage. Fohlo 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 fohlo. Ndiri kunyepa here arume? Amen. Hakusi kunyepa. Hondo idzodzo dziri kusanganika nadzo. Mhedzisiro vana vakupera kuneta misana iyi. Ratoo dambudziko ramumba. Mukadzi kuti achataure adini zvaoma. Zvakangooma kuti uti haina kukhuta kwanzi uda kukhutira kupi. Wakanzwa ani anokhutisa? Mibvunzo inouya yeyi. Nayo tuzu. Asi imimi mauya henyu, amwe madzimai enyu haana kuuya panapa padare. Madzinga akadzi, akadzi aripi? Angadairanika. Akadzi enyu aripi? Ah, vamwe ari kure akadzi. Kunonzi kure ndokwakaita sei? Eh, kure, ah, kuse kure, amwe angagoni kusvika uno. Saka imimi nhasi ngozi ikabuda panapa muda uiripa muri mega imimi. Ndimi muda kumira padrum kubika mega. Muda kuzowadaidza here paita ngozi kwakuchiti chiuyai kuno takubikire ngozi. Totangire pangozi vasina kuziva kuti zviri kubvepi zvichiendepi. Dairai kuti ehe ndizvo toda kuita. Ah, vamwe vangasizii izvozvo asi kuti haiwa ndaubvunzawo sababa imi muda kugadzirisa musha wenyu waroora hwana wenyu handizvoba imhuri dzatakatenga tikaunza mumusha handizvo here pamwe dziri kutokwarakwatwawo kana kuti dziri kutogwariswawo nezvinhu izvi saka muchavabatsirisa sei munongotanga nekundoti wo mushonga gezesa here muchati chii ah, vamwe asina kuuya kuti kuti uyai pano kumanikidza hazvigoni Maga mukumanikidza kuti vamwe acho vanhu acho tu pana apa torina kuzoti madzimai acho chiuyai pano zvinhu zvinonga zvakatooma. Baba ndinokukumbirai zvikuru kuti chamangwana kana makugadzisa matare emusha akaroora enyu ngaange aripo. Aya matora aya amwe acho akadzewa vanhu kwaukunda wenyu. Handiti mada kuti vanga vari panapa. Asi wakadzewa vanhu here vamwe wacho? Mada kuti vanga vari panapa. Asi waroora wenyu hamudi kuti vanga vari panapa. Hazvina mhosva, ini ndichagezesa dziri pano. Kwaroora kwenyu ndichasiya. Kana wane nyora kana wane chinyi haiwa ndiwo anozotangirawo business patagumira wachitanga pawo wamwe. Aiwa kamusati unga. Tiri kutaura chokwadi zvekuti vamwe vanenge vamusiye kubasa kure kuti mubatanidze mari yekuti iye auyewo kunoku zvinodhura saka kuti ah, chimbosara kundoenda inini Baba, ko vari mumusha munomu waripi? Ndiwo atati zve ivavo kuti ati uya pano iye asati kuuya kuti kuti uya kumanikidza munhu murume wako haadi iye acho haadi kuti Murume unonga ati ukaenda unobatana zvino woti uya mukadzi wemunhu here zvinobvira Saka ndipo pandiri kubvunza kuti imimi tikasangana nengozi muda kubikira muri mega mega hanzvadzirume nehanzvadzikadzi here wakomana nevasikana dairai kuti ehe ndizvoda kuita Ndingati ipona apa chiremba hatizivi kuti zviri kudaira soro ndizvo ngokuti amweni haadi. Amweni haadi. Imimi shandai nezviri paground. Ko inini ndikadzinga mhepo ndichabika ka imimi? Ndobva ndagezesa ka imimi? Vachaenda koti kwawari eh, ijoki ka iyi. Zvawirirana ka? Mm. Handiti munozviziva kuti mombe kana dzakajokwa dziri two pakaita inodhonza neisingadhonzi inolemerwa nemutoro ndeipi? Saka ndikagezesa imimi joki bva raremera kwawari. Munondipa mhosva here kana kuti? Pachawa apa. Ishe, vanhu ava vatakaronzerana kuti tiwo panapa wanzverenzvera nzvenzvere aroora achona asikazi kuuya panapa asiri kumabhazi pihawo takavaronzera kuti tinodiwa kuti tisangane panapa nzvere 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 nevarume acho Ndipo vari kure. Ndipo vari kure. Vasina kuzokwanisa kuuya ngendaa yemari. Vadina kwacho. Alright. Hapana chakaipa. Shoko rangu ranga richiti kana vachida vakasununguka panodhibha dzimwe dhibhai nekuti inini pandinorowa mhiko kana pandinogezesa chaiko chaiko dzinoita gore dzisina zvikwekwe nai asi ndinowaudza kuti kana vari vakararamira mukati memusha uyu unenge uine mabasa aya vanogona kusara nehuriri ndizvo ka dzandagezesa dzadini dzagezeswa musazonditi chiremba hauna kutaura uri kunzwa shamwari yangu mukasazoti chiremba hauna kudini nekuti tinodhibhisa yapinda mudhibhi zvikwekwe zvinodini handizvoba ko yasara mungazondipe mhosva here kuti aiwa chiremba hauna kuita rudo ndobva ndafamba futi musha uno une mhuri dzimwe hadzina kutouya baba dzine hunhu hwadzinotambidzana masoko dziri mukati medzimba dzazvo murunzwa vamwe vane nyaya dzavo dzavari kunzvenga dzawaipumhana pano pamukowa pano dzavari kuhla kuti zvino ndikatumbura chipfu chengwewe chinobude pachena muri kuzwa asi zvatichaita kuti tibatsirane kuti musha uno uyu unake wazukuru nyaya dzandandichikuverengera idzi inyaya dzakasiyana siyana dziri mukati mechi memusha ndizvo ka asi vanhu vakatarisana kuti a tida kunongedzana panapa kuti tione kukengana titukane sonzi a wakapera kupumhana wakaunganidzana kopumhana zvino hatisi kushandisa nzira iyoyo isisu tida kuwaka musha unoyu kuti uite chinhu chipi nekuti wagara wakatoita sei waputsika unonzwa shamwari asi isisu tida kuti tiugadzirise vanhu vazive kuti senemu iyi inotaura chinhu chipi tida kugadzirisa futi kuti awana dambudziko mangwana nenhasi tida kungoribata tiri pai sechii tiuraye unyanya hwekunongedzana uuya nokuti musha wenyu waputswa nechipostori musha wenyu waputswa nekutaurirana mashoko asiriwo musha wenyu unouyu wazara kuti mai b ari kurapwa achidaidzira kuti enda kuna sisiria sisiria achiti ngazviende kuna chipo wana wedzimwe dzimba uri kudaidzirwa mazita awo apa mwana udaidzirwa zita haana chaanenge arudini mungoona mwana akutambudzika wamwe wakugwinha wari joni wamwe wakuita sei wamwe wakuvhiringika pamusoro peupenyu tiri kuwirirana zvino ini ndiri kuti aiwa ngatibatirei dare tiri pamwe chete kusanganisa iwo madzimai enyu aya asiri kuuya padare panapa ari kubawa nahwani hwani aimhanya nawo kuenda bechina fido nzenzenzenzenze nzenzenzenzenzenze nzenzenzenzenzenze kuenda nasisiriya uko baba haana kuudzwa hanzvadzi haina kuudzwa zviri kuitika musha munomu zvoreva kuti sungano yemusha hausisina mutemo rasara rademhe badzi rekuti Musha. Asi mutemo hapachidini? Zvino mai wakanopiwa tura ikoko muchazviziva kuti wapiwa tura dzemazuva ano n'anga dzichamiriri izvozvozve kukwira mabhazi kusvika uri kuti ndikuda nhombobva wanzi mm, ndaona tura runditambudza ikoko iwe ndikuda kuti zvebhizinesi zvifaye mm, fambai garai maenda tambudzai dambudziko muende naro aiwe nalo iwe nalo musha zvakunetsa wanzanzi musha muno mune nyaya Anhu ari muno makaoma fani. Ko imimi mafambire enyu amuri kumboite mumusha muri kudonza here kana kuti muri kuputse musha? Hmm? Ndosaka makuona neakadzi wenyu kuti tiri kuti ngatigarei padare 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 kurambwa uko wari kuramba kuuya nemi padare saka muri kudiwa ah, aiwa taurai chokwadi baba mamuda kumbovharidzira imimi saka muri kudiwa handisi kudiwa kana pakadaro pakadai pasi kudanana saka maamabhachura ka nokudi ngotobhachura ngokuti pamwe chamusina nyaya pamwe udini ngovata ona nokuti zvaunoziva hapana ah saka regai kanditaure hangu pachena kuti ah ucharangarira soko randakati aiwa wakumana misha yenyu hamisimi munotonga munotongwa ndakazvitaura ini ndakazvitaura ini aiwa ndakazvitaura petikote government zvosiyana kuchiita manje hapana kusiyana bakani bambo wani akatotongwa mwatongwa wani ukauraya munhu mapfa imwe bambo imbonyarara ndo chaizvo chiremba ndo chaizvo mama anga ati kwazvizvo ndizvo zvemene kana kuti siyavhuma ndodaira ridari waroora uyai uno ndinoti handizvo ba 1 2 3 4 5 7 10 handizvo kune dzimwe dzidziso dzinotaurwe kuaroora anakomana pasina handizvo here handizvo here dzimwe dzinodzidziswa vanakomana handizvo aroora pasina ndizvo handizvo here dzimwe dzinodzidziswa nemazita aya kuuya kwaaita so achimbogare pasi nearoora achikurukure nawo achionesana ana tete achigadzirisawo dzimwe dzaanogadzirisawo dzimwe dziri kuitike mukati mukati ndokuti mushaka handizvo here akuchina zvino zvinezvi ana tete acho amwe ari kupumhwa amwe kwaakarurwa kwacho ari kupumhwa mhosva dzaasina kupara ti wotwigwa masoko heki zviri kuitika izvi ndo chaizvo ndo zvemene izvozvo musha wenyu uno uyu pane nhau yandiri kusangana nayo asi nhau iyi iri kumira iri dare remunhukadzi asi munhukadzi uyu ndikanyarara so ndichicherechedza ndinonopiwa nhau yemunhu akuita seanonyunyuta kuti aiwa pfuma yangu haina kufamba zvakanaka nezvinhu zvangu hazvina kuitwa mushe asi munhukadzi uyu osvika kosangana nedare rekotukirirwa kuita seanopumwa uroyi kana kuti kutaurwa makobvu nematete mukati memu Edzinza kwai munoiziva here? Mwaubvunzwa dzinza kwese. Nekuti ndiri kuona pane mhepo iri kuita seiri kusimuka asi mweya uyu uri kuita sewemufi asi ari kufa atsamwa atsamwa nenhau yekutukirirwa kana kuti kutaurirwa mazwi ekupumhwa kana kuti kunongedzerwe eh, kutukwa kukobvu mukati memusha Ari mukadzi wemusha here kana kuti mwana wemusha muno? Zviri kubata kumukadzi zvikazobva zvakutotererana futi nekuwana wenyu wawakuenda kwaunoti wada kurooriwa wakundosangana neminyama yekundopumwa chausina kuita ndiwe hauna nekuhura wahura akomana naniko ndati uri kuhura eh, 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 eh. pasina nenyaya Nhau iyi munosangane nayo ha? Handizivi kuwanda kwevanhu manje. Alright. Pano pano ngatibatsirane mashoko iwo. Pano vaziva kuti pano vanovaziva. Kumbiro iwe usimuke. Izvi. Brenda ngaatsanangura unoziva yakambotsanangura. Munyara. Pamusoro yana mai. Pana ruda. Kutaura pasi apo kuti uri kubata isusu ana kwatakaroorwa tichipuwe mhosva dzatinenge tisina kuzi wadai iwe usina ndikusangana nadzo kazhinji kazhinji mototoona tatodai ndo rimwe dambudziko rachona rakatokurisa iro kuzi wadai usina chawaita Usazoti kuna akuru iyeyo zvataurwa zvoti uripo here wakaitirwa izvozvo wakazonga ainewo mari dzake dzisikazofambe zvakanaka dzataurwa dzo dzikava dziri dzo dziri kukonzeresa matambudziko ariko nhasi. Pfuma. Right. Ko iyi nhau yaakuita seyakaseti mumaoko e, erudzi runo. Vanakomana verudzi runorwu vanoshanda kuona avo wavhurirwa gwara rekushanda. Kushandapi zvekuti munhu anoshandawo ane chinangwa chekuti ndinoda kunziwo mwana wekwanhingi uyo, handizvo? Anounganidzawo kapfuma nditengewo kastendi handizvoba kaita kamari kaya ka kakandokwereteswa munhu kudai kuti kachadzoke iwe bechu unopotsa waroverwa mari yako imwe ndondondo wamwe wasenza mwedzi wapera panzvimbo yekutambira pay ari kutambira statement wotosiya nemari iyo iri ikoko ndakutsvaga pamwe ndakutsvaga zvimwe ndakutsvaga zvimwe uri kuzwa ndinonyepa anakomana ndikunyepa matambudziko ndiri kusangana nawo mukati memusha wenyu uno Eh, John ndiani ko John? John panapa. Baba. Ndi baba. Ha? Uripi? Akashaika. Hmm? Akashaika. Bambo John. Hey, ja. Asina kumbokubvunza iwo. Zvino kana wakaenda wakanobata mutombo wawakabata eh, wekuti zvinhu zvinake, mutombo uya uya nhasi uno uyu hapachina madiridziro pane magadziriso, nhasi zvakungonyangarika zvakunetsa mukati memusha. Mhosva yacho tinoipani? Ha? Adairisa iyi mana uzvinzwa. Wogara zviya baba wakasiya imba kuHarare ngeyedu. Ndizvo ka? Wakasiya bhazi ngeredu. Wakasiya ngozi ngeyani? Ah, zvitauitauiba mwanangu. Hazvitauitauiba. Ah, kana imi nhasi mukafewa kumunouya muchitaura he nhasi he ndabva ndazozviita ah, nhasi ah, katatu zvinotaurwa hazvitauitauiba kutongofungidzira unzoti wazvinzwa kupi zvinoenda mudare unozvitaura iwe we ana umbowoba ndinoenda information character chirungu icho nazvo mm. asi uchitoziva kuti eh? zviri kuitike mukati memusha mwazwa atete angu ayo akaise chuma ayo Atete angu ayo ari kutukirirwe kwawanogara ayo. Pamwe pacho nechawasina kutadza vanosvika mukati mekutukirira. Pamwe pacho vavakarera twasiyiwa turi tunhata. Wofukidza iwe, wofukidzira, wofukidzira, nhasi zvazvi zvigagairwa. Panzvimbo yekuti mwakaite basa mwakandidini? Mwakandichengeta. Matendo acho kunzi bloody shit uri muroyi ive iwe uri undikanganisa kuti ndisagare zvakanaka. Unosayafuma ka. Saka ndaizokumbirawo wana baba mugare pasina natete uyo mutaure naye achiri mupenyu. Musingaiti hasha, musingamutuki, musingadini, asi chimbomubvunzai magariro ari kuita sei ari kuita nekuti pane mumwe maari kushungurudzwa wombunyikidzwa woitwa sei woitwa sei zvichazobara pfukwa mangwana zvekuti muchazoona amwe anhu achiuya pano nembudzi nembocho kana takupotera nekwamambo akurwariswa nekuda kwemunhu uyu wanozomuti anga ari muroyi kana kuti anga aita sei asi kwete kuri kuda kwezvinhu zvawaiita munhu ari pai ari mupenyu zvozobara chii uroyi mandizwisisa Yebo. Zvimwe zvacho nekumwe kutaura kwacho kuri kobata futi kumusha kunoku. Kune amwe masoko ari kunotapukira achiende kunodirwa uko kwakaende madzitete aya. Muri kuzwa? Musha wenyu uri kupi tete? Musha wenyu uri Baba, munozviziva here kuti tete wenyu ane mashoko avari kutaurirwa anorwadza wakambokuudzai kana imi munozviziva? Vakatombotaura ndizuro waitaura kuti vazukuru gana vandinesa vandituka zuro ndovakataura vazukuru vanogara navo vanesana Wachimutukirei? Inga musoro yakashata wehwana wambokura here hausati wakura maningi udiki wati kure ndiumwe Vakutaurira kuti wari undituka uchiti chii? Mashoko ehwana here unongoti kwanzi apite kuri muroyi kudini uyu anotaura zve Ndizvo. kwanitaura zuro zuro Saka imi baba muri kuti ha mashoko ewana wana here ha kuita sekunge hapana nyaya. Uyu udiki mwacho uchakadai umwe ndiye wakura mukuru wacho kwa wakanaka ikakadai kando kanoshaudha mbuya ako kuti kutsunga chete akada kurohwa chete kungopanga kuti usatuka mbuya ndoyafungwa yangu Saka mi muri kuti mwana mudiki uyu uyu mukaona usinza muromo wekuti iwe unoroya unoda kutorepi muromo uyu? Wo muri kuti mwana mudiki ari kutaura hamusi kuziva kuti idare riri kubikwa pamukowa ba hamusi kuzviziva ba eho Ukaone mwana uyo akumire kutuka pamukowa riri kutaurwe mumba rinenge richibikwe mumba kana kubikwa mukati me mazwa here musharukwa ndingada kuzwa kumanekezidzo nekuti apa mudika mudika ndakuzwa kumanekezidzo mbuya akanorowa dai iwo towanorowa usaka sokudaro dai manekezidzo mwana wacho wakura here achimgozo chisikana chiya mukuru were kadoko kacho kadoko kacho kadoko kacho kana makore mangani kaya kaya makore mangani kakura ya kakura ya wakazere Manzwa here chiri kureketwa apo? Mwana uno haabhuyi zvake pamuromo wake. Zvinopinda munzeve kuzi kuna anokona hako kureketera. Zvipinda munzeve make ozobudisa hake kuna mbuya ake anozomuona padhuze. Ava vanofanira kuziva zvinoitika here kumhatso kwavo kuti zvinoitika tiende mberi. Ngokuti nguva yatopota iyi. Nezvakawanda zvakamira mberi. Zvinoitika. Zvinoita izvona izvo kakatombozoda kuti ndinotombokacheka ichitoapopotera apapo patinozoona patotaurwa kuti ndozvekanoita ya tiri kuwirirana apapo. Ndiri kuzama kukuonesai bridge yenyu kuti muri kuona here randanga ndichitaura riya kuti kune mhaka dziri kuenda kunotapukira kuenda koteera wakunda. Nhai, wonotwigwa risiriro. Nhai, nemwoyo maamuchiti aa dai wambotidomera zvibude pai pachena. Ndokuudzai kuti hee uyo unotisukutike apa pamwoyo. Mazwa? Uyo ugere apo uyo ndiwani? Uyu iyeye uyu. Ndiri mwana wamunhu wepano. Ah? Ndiri mwana wepano. Baba wako ndeupi? Akashaika. Ah, muri uri chikoropo. Ah, uri chikoropo. Chazozviona vanotarisa vanoti aiwa zviri right stereki asi zviri kungowawa nguva diki diki zvowawira tu asi chawakatadza chaicho ndikuchishaya asi ndaona dare ranomisa kuita kuunga manyarara ese achiri pamusoro peupenyu mai wako aripi ndiye upi Ndaona mazosvimha misodzi nevana venyu. Paine nhau dzakuitika mukati mevana venyu. Dzichanyanduke uno. Dzichiteerepi? Asi gumisiro yacho chine chitsvagwa ipapapo ka kongobvonyonga dzimba chete. Dzimba kana dzabvonyongeka ka. Wodini? Wouye kumba uno. Iye uyu wandiri kubwerekete naye uyu. Waimbozvione munoti muzvinyi izvi izvi. Vaimboita ma emafoni wasangane nemasoko awo. Tonyepa. Asi zvakazondoperera mumba undoti zvino ndinodini ndinodini ha sori sori ya sori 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 makabatwa zvebaba makabatwa ka ndangoti nditi de mbichana inzwisa che zvino mama wakamuudza ha mai Makamboudzwa mai? Mama dini? Mama nyarara. Ah, ungadini unongoti Mwakati shinga. Ndizvo zvinoita shinga mwanangu, ndizvo zvinoita umba shinga. Asi mhuka yako inovhima. Ah, tsuro haipotsiba kuti kwata. Haipotsiba. Kuti seu, ah, unonza eh. Kufara hangu. Asi anyarara. Paita jambwa nemunyama pamuri comrade. Chamusina kubata kana kuita chodzoka chotaurwa pamusoro petsoka dzenyu moita semunongorevererwa nepamusina kunyangadza kana kudii. Iyemi. Mune nhau dzemhosva dziri kutaurwa mukati memhuri iri pano, asi mhosva chete sedzinosimuka dziri kubva mukati menzvimbo yemabasa, dzoita sedzinotekaira kuuya mukati mechinyi memisha, asi dzichanogadzira matare echinyi. emhosva dzotagadzira matare echinyi emajeri muri kuzwa here wakomana chenjerai pamuseve upi chenjerai pamuseve upi chii chinodiwa mukati memusha uno munomu muda kunyandurwa kuti matare ari mukati memusha uno uyu aubude pachena kana abuda pachena zvinhu zvochidonzwa chimwe nechimwe chichimira ngemutsetse wacho ndizvoka asi zvatichaita manje sezvo kubatana kwevarume nevakadzi kwakaparadzana tichakugadzira nenzira yakanaka ine unyanzvi inosiya musha wakamira zvakadini zvakanaka tiri kuwirirana tawirirana here ndisingati iwe mira nezvako iwe mira nezvako iwe mira nezvako iwe mira nezvako nekuti kuna vamwe wane chikuru vamwe wane gonyeti umwe haana ndimusuu handizvoba umwe ane rori umwe ane chikochikari umwe ane bhara asi tikatarisa ese matambudziko ese atiri kungotora tichiaisa futi mumusha one achitarisana nedzinza one ndizvoka saka kuti tiafambe zvakanaka wazukuru tinongotekenya kuti abude pai pachena ndizvoka kana tatekenya kuti abude pachena kana abuda pachena imimi makagara panapa ndimi dzinza racho richatanga kusunga chisungo chekuti gonyeti riendepi mberi asi imimi mukabvuma kuparadzana kudai hamuna chamunoumba chinodini mashinga kundimirira saka inini ndichaitawo basa rangu semagonero andinodini saka chandichaita chada kuwirirana ndechekuti matare nematambudziko aya kune akaromba kune ane ngozi kune ane chikwambo kune ane mibababa kune ane chinyi chii chaakukonzeresa kukengangana nyakuti akaenda kwamadzibaba wini stage achitora achiisa kuna mariya asina mhosva achitora kwajudhi achiisa kune asina mhosva kuti wangu ndiwo ngawarorwe awa wafaniri kuroorwa awa dzati nherera nherera ndizo bhini zvese izvozvo izvo handiri kudaba umwe neumwe achamira nebhazi rake yebo ana tenda omira natenda ana zupuko nazupuko wake nainda africa yacho mukadaro mungatigonera mungatigonera batsire ndingakuitei nekuti dzinza renyuka raita zhara rafanike zvigunwe zvangu soo saka pada kuzama kuriumba kuti rimire zvakadini zvakanaka vana ava vasare vaine muono wekuti vana baba izvo wanga waripo apa takagadzirisa nekuti zvimwe zvinhu zvaakudikana munomu kuti zvitove negwara kubvondora ndiko kuti timire zvakadini zvakanaka nekuti taka tinondonyeperana kuti maikuru ho mainini ho baba minini ho maikuru ho aiwa ukataura kubvisa chegumi kuchechi maitani kupromisa huru wakumhanya kobvisa chamufundisi asi kunokuiwa usi kumutsana vane uyo ari mumba umo nepanapa usi kukwazisana jesu wacho uri papi ndikusangana nazvo izvi wamwe wari kuchengetedza urwere huri kunetsa mukati memisha munhu ari kumhanya nemwana ega nzunzunzunzunzu ah, taurira vana baba ndo dambudziko riripo todii toita maonera pamwe nekuti ukaribvisa pane umwe mwana riri kuenda pane umwe mwana obvisa pane umwe roenda pane umwe dambudziko one richakuhirai 5000 riri one panzvimbo yekuti orit rakanganisa uyu one uyu ngatichitoribatire tiri ipapo tobva tagadzirisa bva rapera rege kuti pane uyo pane uyo pane uyo pane uyo pane uyo pane uyo muri kuitei ndakagara hangu pano ndaane vhiki ndiri pano ah, namaikuru angu mai masunungura tata kuzi inini zita rangu inini Irene naRudo vakatouya kugarira matara ndiwo anotozvigona kusiya mabasa avo toda kuona kuti anozvigona here takadai saka ameno tatoteiwa tiri two kudai tatoteiwa asi hatityi ngoti takauya kuti tigadzirise zvemutaura zvevana izvozvi izvi nemadzitete ngazvigadzirwe zvipere ende musamadzokere shure ende mazita anga wataure kusvika rori razara asi pamberi nekugadzirisa musha wenyu nekuti iyaya ana sekuru aya ndiwo achazomira nemwi ndiwo ana baba echi emangwana aya tikaaregerera aya ka taitei tangofanana nezviri kuitwa neakuru zviya yandohari isisina muchengeti Kwayakananga uu kwayakananga. Ende kuti uzotaurwe mashoko iyayo, nyaya yoda kubviswa ndeyekuti iye aya ane mapitikoti akapfeka matirauzi aya ndiye asida kuonorwa ba kuti ari kupera kudyisa anhu aya, saka anotye kuti hino ndobvondora hino manje ndosiya ndadzibatanidza tambo dzaka Ngadzibatanidzwe. Amen. Nekuti atitorina rufaro pano, asi titata ane rufaro nekuti zvinonetsa ka kusiyawo dzimba nemabasa, kusiya kuti vana vabvira kare nesuwo hatizvina kutinakirwawo. Ungori kubasa asi unenge asina kunakira, wozozi iwo zvatofamba maonini kune mawhatsapp kuti handiwana nhingi nanhingi vakatogara kwamaita kwataiyange kwamukoma iyi ndo mukoma wangu ndokwatakava tichigara tichingomutsidzana nearoora edu. Asi unoona kuti munhu hapana wakambonongedza kuti nhingi akashata, asi ana hwenyakwese aripo mukati mwemba, handiti ka? Sezvakadaro hatidi kuti isusu mazita edu ashate kuti takauya kuti tigadzirise musha, chichemo chevana nesuwo tibatane pamwe chete sedzinza. Ende hazvinakidzi kuti mwana hwani akachema moti hunhu. Kubatana kwenyu kwabatsira. Hakusingori kubatana chete, kuna watobvisa sirivhi nendarama dzawo, wamwe zhinji, wamwe shoma, wamwe wadini. Muri kuona kunge wari kuonererwa, asi wari kutogadzira upenyu hwe anoda neasingadi. Zvimwe zvakaitwa newakaenda zvakuswinya imimi, handizvo? Tozvigadzirisa sei? Hapana. Ha? Wamwe wanenge wane zvawakaita mumasango maomi kuti zvinhu zviite misha, wekumaminda, wekumasitoro, wane magonyeti, wemakombi wenyu, muri kubatwa twese twese usiku umu, handizve? Asi isu da kuyambirana kuti ngatiregei kubata kakanyangara kanozoswinya mwana. Mwana akuverenga mabhii kuchikoro kudai so kumwe kwese uko anogona musi wekuti tesi kudari zvikona diba arona tuzvidhoidhoi tiri kuti toi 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 toi, nguva ichindokwana basi madziso bherengene. Zviri kuitika izvi mukana watopfuura, zvichireva kuti 9 years dzasenza mwana asenzera pai iwo chibhadhira neschool fees. Mweya yakaipa iri kuita mabasa akadaro. Tiri kuwirirana mimi apa apa apa? Simukai muendewo, ndinoamboshanda nevanhu apa. Chimbovhurai gipi, timbodaidze hondo dzandiri kusangana nadzo. Iwewe une chichena uya. Ava. Iwewe, iwewe ya, iwewe ya, iwewe uya, iwewe une mwana, iwewe ya. Chipfugama itoona. Zvakanaka hombarume, tatekaira tasunga mutatu, takumbirira mabvazuva nekumadokera. Idzinopwere dzako dzatekaira dzatambura chirimo nemainza. Hondo dzinotekaira kumabvazuva nekumadokera. Haiwa, dzimwe dzinotsvairirwa kumapeto, dzimwe dzinotsvairirwa pausiku, dzimwe dzinotsvairirwa pamharadzano, dzimwe dzinotemerwa nyora usiku namasikati. Ndoda kuti uwasunungure hombarume. Yewa nemakona. Tiwasunungurai. Zvakanaka. Takumbira matare. Tiwasunungurai tione hombarume. Taikumbira zivo nepembedzo yakanaka. Waunochema mapazuva nekumadokero. Tine rombo remari asi inoperera mumaoko. Sunungurai dare. Inotenda. Zvakanaka hombarume kana kupasiwe. Sunungura tione pamusoro peupenyu hwavo. Pahondo dzinotekaira chirimo nemainza. Dzavanochemera pavanonamata pavanopfugama. Usiku nemasikati vachinyengetera pamusoro pehondo idzi. Aiwa, akachiswatudzai nekugadzika imba zvakanaka. Hey. Anonzi Maria ndiani? Karabasa. Ha? Zvakanaka hombarume. Tinokumbira zivo nepembedzo yakanaka yatinotekaidza mabvazuva nekumadokera. Tabvondora gungwa. Sunungura tione vana vari kuchema. Vanotekaidzwa usiku nemasikati pamusoro pematare aya. Havanotekaidzirwa mukati memusha. Aiwa tinokumbira gupuro negezeso yakanaka. Mehondo. Tiwageseka mukati mematare. Tiwageseka pamusoro penyika ino. Rawakabata nekuparwa. Chiri sunungura mukati mematare. Sunungura tione hombarume. Aha. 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 Uya tione. Uya tione. Aiwa. Simudza dare. Raira hondo dzose ka dzakatekairwa kuti ndochigaro. Aiwa. Sunungura Tony. Ehe. Uko. Eh? Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Famba Tony, famba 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 tikurukure newe pamusoro pedare. Ndazviona kuti wakagara wakarembera pamusoro peropa rake. Ko chii chakatadza kana kupara? Uya uzvitaurire wega. Nyaya inopera nekutaura. Nyaya haiperi nekuchema. Kana wakakanganisirwa sahwira, nyaya inolipwa. Wakauraiwa unotaura wani. Wakapondwa unotaura wani. Saka unosvika rini? Uya, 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 uya. Wona ini ndavhura dare. Wona ini ndavhura dare. Ndinoda kutaura newe. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Kana wakatadzirwa sahwira, nyaya haiperi nekurwa. Nyaya haiperi nekurwa inotaurwa. Madzisahwira mangani andaperekedza pasi rese. Hondo tikataura. Kana wariwo akakukanganisira, wariwo ndiwo akakutora, ndiwo akakuponda, ndiwo akauraya, chokwadi wanofumurwa. Totaurwa wakomana makanitadzira, makaita so. Nyaya haiperi nekuchema, inotaurwa sahwira. Kana wakauraiwa mukati memusha, kana wakakuzambaza, kana uri wedzinza, buda utaure. Wabvira kare uchifamba pamusoro peropa remunhu iyeyi. Ndichizviona ndichinyarara. Ndikati dai wachiteka tione ndikwanise kukurukura newe. Shungu hadzipedzi nyaya. Uya. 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 Aiwa sahwira, uya titaure. Uya titaure. Uya, uya, uya taure zvakanaka. Gara zvakanaka tikurukure sahwira. Gara zvakanaka tikurukure. Kwete kuti tirwe. Nyaya haiperi nekukana sahwira. Kana wakakanganiswa mukati memusha, kana uri muroora, kana chiri chinyi, wakavhiringidzwa mukati memusha, nyaya inotaurwa. Nyaya inotaurwa homba. Ngatikwidze maoko to. Ngatikwidze maoko. Hondo nehondo. Miji dzinoruma tora uta hwako unode kwenda. Uya tikurukure sahwira. Kusvika mumatare ndinokutambira. Haisi mhosva asi kutsvaga pekupotera kutsvaga muromo wekuti uone kutaura sahwira. Ini ndinofarira kukugadzirisai. Imika wakafa nenzira isina kunaka. Chingave chikwambo, ingave ngozi, ringave shawi, chingave chii. Kupotera pamunhu kutsvaga kuti nditaure. Uya titaure sahwira. Ine pano sahwira. Ine pano nonzi Nyamariodzo. Ndiri gamba rewatangwena. So kuda kutaurawo newe kuti utaurewo nyaya yako. Kugara kwauri kuita pamwana uyu utaure nedzinza iri. Nhasi munhu wese aripo, kana wakatsikwa nemotikari, kana wakaurayiwa, kuti wakachekwa, kuti wakaikwa musitoro, kuti wakaikwa kumaminda, kumapurazi, kugadheni, kubhinzi, ndiwo ruziva nyaya yako. Unozvitaurira varume, inini ndakakanganiswa pakati pakati pakati, kuti wakanerwa uchizvisungirira, ndiwo ruziva kutadzirwa kwawakaita. Ngatikurukure sahwira, wakasimba here sahwira? Usatye kutaura ende usapedze nguva yaumhanya kune rimwe basa sahwira. Ngatiite pau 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 timhanye. Eh, ngatitaurirane pachirume kusimba hombarume. Daira hako tinzwe. Wakadini sahwira? Aiwa taurisa. Taurisa. Toda munhu anotaurisa. Unoona kana takadaika dzinza rese riripo katoda simba rekuti unyatse kutaura wese wazvinzwe kwete kuita kutaurira pasi pasi. Hapana akachakutsika. Nyangwe dai wanga wakatsikwa kana wakagara pamachira aya unenge uine simba rekurwisa chipi nechipi kufamba pamusoro pemvura nekuti waribarwa wanenge wari kuzvinzwa. Simuka titaurirane sahwira. Ngatitaure, utaure nyaya yako. De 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 de. Zvinhu zvese bvuu. Kana uchida kulipwa, wolipwa. Nekuti ndandipo pakukuvhara kana kukudzinga siri pakuti utaure nyaya yako. Andizvo here sahwira? Ndipe wane dhora. Ndipe dhora. Ane dhora riri padhuze. Wani dhora. Kwidzai maoko ana baba. Pamusoro sahwira. Iri dhora ndikupiwa nedzinza. Itai kuti abvuma mhosva. Tione kutaura newe. Uyo muteto wekuti tione kutaura newe. Pamusoro sahwira. Yeunoka mutete wabviswa nedare. Kuti aiwa tiri kubvuma sahwira. Kugona kukanganisa zviri muwanhu. Takukumbirawo kuti titaurirane mune zvakanaka. Chisunungukako. Ungatsamwe ukati aiwa wandidadira. Kana wakakanganiswa sahwira unotaura nyaya yako ndakakanganiswa so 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 so. Hazvina kunzi kunyepera kana kudini taura nyaya yako tinzwe. Ndinokubatsira ndiripo. Eh ngatichitaurirane tinzwe. Ha? Chitaura tinzwe. Mhm. Wakaitwa sei sahwira? Taura tinzwe. Ha? Taura tinzoita kuti ga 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 toni tonozorodza mutumbi. Une mabhodha ako akangopararira akangopararira mumusha mabhodha ako uri kuda mabhodha ako Mabhodha ako anofambiswa zvakanaka ba. Horaiti, unonzi ani sahwira? Hmm? Mai Mbengo. Mai Mbengo. Mai Mbengo. Munomuziva here? Yeah. Ha? Mbengo wacho uri panapa. Zvakafamba sei? Iwe wakafa zvakanaka here kana kuti hauna kufa zvakanaka? Chii chakaitika? Hmm? Unenge wakuchemawo futi mudhara. Watanga kuchemawo ndiye mudhara mukuru wacho futi. Ndakudzikisa gejo, ndakudzikisa bichana wakuchemawo ndiwaye. Paipa. Wakuchema washarukwa waya manje. Aiwa chii. Ndatobvunza kuti mai Mbengo wakaurawa muzi mwe here? Mai nini? Makaurawa muzi mwe here? Ine ukachema manje toziva chii? Toda kuziva kuti wakaurawa muzi here? Mabhodha ako akasaya kugove zvakanaka asi kuziva. Chii chakaitika sahwira? Handiti watobuda kuti ndibatsirane newe. Ndakubudisa kuti nditaure newe. Saka ngatibatsirane ndichi ndikwanise kutaura nedzinza iri. Tirongerane. Kana pane zvisina kufamba zvakanaka, kana pane zvoda kuenda kwana sekuru, kana pane zvisina kuitwa nemwazvo, taura tibatsirane. Nekuti kana wakudzoka uchibuda so, zvinotaura kuti pane paune nyunyuto nechigumbu, eh. pane pasina kumira zvakanaka. Tinoda kubatsirana. Pamabhodhi angu. Mhm. Ndipo pane nechigumbu. Mhm. Mabhodha. Aifanira kunge akaenda kupi? Waida kuti aende kumba kwako here kana kuti aitofanira kudini? Akapwanyiwa mumusha mandakaroorwa. Mabhodha ako akapwanyiwa mumusha wawakaroorwa. Mai Mpengo wangu akaroorwa kupi? Mwana wacho ndiri pandiri pano Mpengo wacho. Mabhodha a a a a a a a amai amai akapwanyiwa kupi? Mabhodha amai akapwanyiwa ndi baba. Apwanyiwa ndi baba. Shinga semurume. Takazotenga mamwe tingaendesa kwana mai. Saka oti mabhodha angu zobve kuti ana mai murando aona kuhamba pakanaka. Takapa mabhodha awo nemombe dzawo. Bhodha rimwe size 3. Mafi ebhodha iri taisiirwe sadza nemai taenda kuchikoro. Baba aiuya opwanya bhodha riya rine sadza. Akazoti ndinofanira kuiswe mapisi emabhodha paguva pangu. Asi mai akazovigwa ndisipo. Mapisi aana kuzoiswa paguva pavo. Tochotenge mamwe kuendesa kwana sekuru, ochotoa nasekuru. Saka mai vechinditi mabhodha awo ane chigumbu kube kuti ana mai awo ana kuisa murando pandau pawo. Zvese zvakaenda, baba anga atofa. Mabhodha awo akaenda, mombe dzawo dzingaenda. Kana vachine chigumbu kumberi kwana sekuru murando awana kudini? Awana kusvikisa ngemuteto. Zvokureva izvo kuti murudzi rwavo akatambiswa mabhodha haasi muridzi chaiwo waifanira kuenda mabhodha. Ya mhatso imweni kune mhatso yakabakwa mai vangu. Yakaenda mhatso kwamai kwataita ana kubakwa kwavo mudzimai imba yacho imwe chete asi aibakwa namai angu chaiwo chaiwo hapasisina. Kwasara ana akoma asi akaenda kuimba imweni. Ndokwakaenda mabhodha iwayo. Pasikapo. Randatekaidza ndichitaura mukati memusha kuti kune murandakadzi unonyunyuta pamusoro pepfuma. Kune pfuma isina kufambiswa zvakanaka yakumutsa mhepo yepfukwa mukati memusha. Dare rangu harina kudairwa zvakanaka zvinoti pfo. Amwe akati haho ye hino ndinonyepa here sahwira taapapi? Hatina kuziva manje. Dairai kana dairai kaona sahwira taapapi? Mune nhau yepfukwa yakapungwa mukati mechinyi memusha. Munhu murandakadzi ukamupwanyira bhodha unomupuma uroyi. That's right. Muri wakadziwo muri pano imi, nyangwe imi muri ana sekuru, mwana wenyu uyu akaroorwe neni ndoputse bhodha rake uyu kupwanyira ana chikafu bhodha riri mune sadza ndarewei nhai mwanangu? Topuma kwacho. That's right. Hauna chokuita ne. Chinzwa murandakadzi, wakasiya aisa mhiko kuti kana ndafa mabenhu ebhodha rangu munoaisa paguwa rani? Rangu. Rangu ndigozomuka. Kureterera mubhodha wangu. Zvichireva kuti nyaya iyi tiri kuitora kunge diki, haisi diki bai iyi nyaya iyi. Kuitaura chokwadi haisi diki bai. E ava sevana vakabata roo yavo yekutenga mabhodha vakaendesa, asi mufi anga aine shungu zvaakutaura kuti mufi haana kufa zvaka pamwe kuda azofa nekufunga afa nekudii BP kurwadziwa kushungurudzika ndutu kusvika usiya ndaisa mhiko inoti ndikafa paguwa isai bhodha. Kune mukadzi akamboisirwa bhodha paguwa? Murandu uyu mhosva yapinda mubai. Ndamva. Apa bhenda apa. Baba ainera uyu ndiani wako iwe? Munin'ina. Munin'ina. Handitasotaurirana paya paya kuti mwakasiya makombi ndedu tese. Akana ukachaya serious uchinitarisa uri ikoko. Ndi baba yako zvaiti mabasa. Ndi baba. Ndiyo Christmas box makasiyirwa wafana musati mari. Ndiko kuti mugare muchiziya neakadzi kuti ka pakatsika remberere kumashure rinodini? Ndiro futi riri kuitwa newaroora wenyu wani kupumhana pumhana kwauri kuita mukati memusha muno muso. Hamuchazivi kuti bhande rekupumhana riri kubvepi riri kuperera papi riri kubvepi riri kuperera papi. Mazviona? Ndazosawira. Handisi kuramba. Pakakanganisika. Handisi kuramba muroora. Wona kunyange nemhuri iri kuchema. Vana vese vari kuchema misodzi pano. Newe uri kuchemawo misodzi pano. Kusaziva mafambisiro akaitwa dare rako kumberi kuti rakaswatuka here asi kana ranga rakaswatuka harina. Ko iwewe kutadzirwa kwakaitwa nemurume wako wanga uda kuti paripwe sei? Iye ungapiwe ng'ombe yeumai ukadini ukadini asi kutadzirwa kwaungaitwa nemurume wako achipwanya zvinhu zvako uri kudei? Taura nyaya yako. Ndosaka tabvuma mhosva iyi. Ngavaite sekutaura kwandakaita. Ndikataura kuti kunoda mombe. Mombe ngani? One here kana kuti two here kana kuti ngani? Ngakuende mombe mbiri. Vaite sekutaura kwandakaita. Hanzi ngakuende mombe mbiri waite sekutaura kwamakaita. Ndinofunga kuti pamwe pamakataura dzinza rakanga risiripo saka kungozvitaurawo nhasi munhu wese achinzwa kuti tikwanise kubatsiranawo newana wenyu kana zvichibvira nekuti bumbiro redu riri kuti chaona uyo chaona ini chaona uyo chaona ini tinoda kugadzisa kuumba musha kuti uite chinhu wani. Vakangofambisa zvinhu neurongwa ndinenge ndisina chimwe chinhu chandinenge ndichabata kuti ndairwadziwa ndichishungurudzwa mukati memusha. Kuroora kwakange kwaite murume wangu ndichipumwiwa inini. Akanga atora umwe mukadzi. Ndaingopumiwa. Wanga urunzi uri muroyi. Mhosva dzese dzichiuya kuzoperera kwandiri. Kana kuri kurohwa ndairohwa zviperera kwandiri. Ndikagurwa ruoko rwangu zvichingoperera kwandiri. Ndizvo. Ndizvo. Iyo yasunga mutazvi. Ndinokubvunza mai pazvinhu zvemunobhuya ndinozvizwa handiri paguva penyu takapaise buwe tinochoisa pari ngokuti pane buwe paguva penyu tokwatanure buwe riripo iri tese mukati ka todini ngokuti pane buwe Mabhodho. Akafa acho. Mabhodho acho. Ungotsveta. Ariko kumba ariko? Otsveta. Ariko kumba? Ndatu. Handingachakupi mhosva pane izvi zvakaitika pakundivakira kwamakaita. Chingoendai panzvimbo yandiri yacho munongoisa kumusoro. Monoita. Munongochera paseri pedombo paya kumusoro moisa mapoto acho ipapo mongovhara kudai toita tofamba. Ndinotenda Ishe. Asi ana sekuru ariyo haa ndinoabhira. Awa haitori nguva. Tinoita sematauriro azvaitwa. Hanzi ngombe nai? Dzako dzatakaendesa apa dzinodini? Kune dzakatoenda padhuze padhuze. Dzaka dzakaenda takapa ana mai asi paurongwa mahambiro aho akaita pakaita chidofu ngori mombe dzakatotengesa chinhu chitoripo Ndinotenda mai ndapaswa. Ndopagadzirisa. Ko pakurohwa kwamakaita muchidimbuka boko musharo wenyu wamataura ndiwoyu chete zvakwana here? Nekuti iyi imhosva yakaparwa nemurume wenyu ndizvoka zvinova zvaakukonzera kuti mumuke kuita pfukwa yamakutekaira mumusha mukati memhuri sazvizvi. Ndakange ndakataura pakundichaya kwaaindiita ari mupenyu wakatadza kuzvizwisisa apa ndodzoka ndoremedza mhuri yangu vakafamba ndakambotaura pamashure vakaendesa zvinhu zvikasaita zvakurongwa vodzoka chowe chichanetsa ngavagone kufambisa zvinhu muurongwa kana vakafambisa urongwa handina chimwe chinhu chandichagona kuchema nekuve ndichapomera nekubata mukati memhuri yangu Aiwa izvo wabudirawo matare mangu ndinovaperekedza kana vachida kuti ndinge ndiripo sezvo ndatekenyawo kuti chokwadi chibude so toona kuti mafambiro atiri kuita ndiwo here ndiwo here ndiwo here ngazvidhure ndichifambisa dare rako zvakanaka zvinoita kuti urare pasi handizvoba wataura hondo yako kuti ndaipumwa ndaitukwa ndairohwa ndikabonyiwa maoko iyo baba mama tutaurirwa zve nemaswiti 16 yenyu ya yenyu yekuda yeyoyi makoponda wasina mhosva Pamakaripa apa ingamuka kudai ingabuda ani pamakaenda kodzosa zvinhu zvamai mombe izvi hmm? wanga akamuka here uri pamudima uyu kumba kwedu amukisa kuri kutisangana pano iyo ana tete muri kuiona iyi hamuchada iri musheka maundoti Rasta muri kuiona zve ndiwana baba ako ka kune kwazvakabuda kuvatete kudarwin iyo ndiwe muzukuru kabva ngombe dzavo nemabhodha avo mabasa evarume wako aya wotyora mukadzi boko nekuda kwanyachida anga auya chatadzwa uyu chakuperera kune uyu chatadzwa uyu chakuperera kune uyu abve kupwanya mabhodha echiwana ekuchikafu hamani iyo iyo aya ndiyo anodawo vakadzi yairi yairi yaya anasekuru ako haasumuka ubashi mai kundoona kuti msei maziso avo kuti mai kani kutsumba kukenga kenga madziro kukenga kenga kunzwara dzimbopere pamwe Ndazvinzwa muchembere. Tichaita sei kudaro? Tinokumbira musunungure mwana. Nyaya ifambe zvakanaka. Saka marinzwa richiritaura kuti mune pfungwa iri kutekaira mukati memusha wenyu. Anodaira akati ho zvipi? Ho ndikati mirai ndikupangidzei nemadura nguo. Shumba yegorongozo alibarwa ari kuzvibva. Dhau! Tainharo futi. Bvondo ndinochibvondora shuwa ndinochibvondora chete bvondo bvondo zvimwe zvacho zvikuru zvikuru ndichazo ndichangosiya ndaisa magiya basi zvinotuuka ndaenda ndonyarara zvangu fanike mune makhedha ndimo zvinoda kukaudza imomo zvibhakera zvacho zvinobudamo mai zvangu ini chizoro rako chisunungura sunungura to sunungura to sunungura to sunungura to ndimwe munonyeperana kumachechi kuti kwanzi wakafa hawa hawadzoki hawamuki haazomuki inyi nemo nemo nde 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 Munozomuturikirawo. Zvakanaka hombarume, chii chingabate nokunetsa tatekaira mabvazuva nekumadokera apo nepapo taikumbira zivo nepembedzo yakanaka. Sunungura tione pamusoro pemwanasikana. Mhm. Ko makamutemera nyora zvadi? Ah. Ah. Zvino munomushandisirei? Mhosva yake ndei? Aiwa manje nhasi tinorwa ka paropa iroro. Tamai paropa iroro. Kwete! Mungaite gakawa pamusoro peropa rake. Mumuita chikorobho. Zvakanaka chiri ngoma. Wotekaira chengetai muteto uyo baba. Zvakanaka hombarume. Famba toni. Famba toni. Sunungura tete sikana mukati medare. Uya. Uya toni. Ehe. Kwete! Raira hondo dzose dzosimuka. Tekaira zviri pasi pemvura. Simudzaka wakaisa mabvuri awo ndokumutemera pamusoro peropa rake. Nhasi wotsidzirwa akakuti aiwa kandiwo kagadzirako. Uya toni. Uya toni. Uya toni. Uya toni. Uh-huh. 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 Mhm. Munozopiwa mushonga yekugezesa. Pane hondo inombouya ichibata pamuri ichiregedza so. Ichibata ichiregedza so pamunonamatirwa kana kuti kunyengeterwa pamunonyengeterwa. Pane hondo inombobata pamuri ichimbokudonhedzai ichimbokuvhiringidzai. Komana wangu ari kutaura. Ndikunyepe. Hmm? Ndainzwa hangu hondo iyo asi munozopiwa mushonga yekugezesa kuti dare roro ridini? Ridarike. Ndainzwa hangu kuti apa pane hondo inombobata pano. Chova, chova mbichana. Kuita gi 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 gi. Ko muri uchiko sawe. Iyo. Gi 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 gi. Muda kumhanya here? Asi zviri kuitika izvi gumisiro yacho unozobudirwa manje. Ndo zvinoita kuti munhu abudirwe izvozvo izvi. Dai inotanga yakadaro uchitsikirira uchitsikirira kuzoguma uchaitadza. Ndo zvinoitika munhu ada kubudirwa izvozvo. Gako. Ah, muri padhuze dhuze bamba. Tichatamba jekunje. Zvakanaka ombarume, tinokumbira zivo nepembedzo yakanaka apo nepapo tinogara pasi muri rutendo. Taikumbirawo matare kusunungurwa mukati mehondo dzinotekaira mukati merudzi. Vakadeketera kana kugadza matare pamusoro peupenyu hwavo. Chii chingabate nokunetsa gara pasi muri rutendo. Tasunga dare mhururu apo. Wagara wakomana. Ehe. Mhm. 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 Famba to. Eh. Ah, kwete. Uya. Uya. Mhm. Yeah. Takaita toneomba rume. Asunga mutatu. Famba uchikumbira tone pamusoro penyika ino. Ehe. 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 Mhm. Akagadzwa pamusoro peropa iri kuti zvidii? Uya. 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 Mhm. Watone mutekwa tekwa. Raira hondo iri pasi pemvura. Yacho. Wari kumakomo. Tasunga dare. Ah! Ah! Uya Tony. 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 Yeah! Famba Tony tasunga mutatu. Tachemera ehe. Ehe. Hey. Uya Tony. Aiwa musunungure padam. Famba. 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 Yeah! Eh. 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 Oh. Oh. Chico! Zvakanaka. Karako basi. Eh, bana ari kuita bzopa mabuya apa. Ha? Batai pamoto penyu papitsa apo. Mvura yacho ngaikwate. Munhu wese ndada kumudhibhisa. Ndione kufamba nedare renyu. Right. Ndida kugadzirai kuti tiite so vakomana newasikana. Handizvoba. Eh, vamwe vandisina kubata pano. Tichada kuti tigezesane mobikwa. Handiti ka? Tikagezesa tobikwa. Pamuchange muchibikwa mutaurire zvamunoda pamusoro peupenyu hwenyu. Batanidze musha wenyu. Ndizvo ka? Wane nhau dzemibobobo wari kukwara kwatwa wari kuitwa sei? Aiwa toti ngazviende pana tenzi tione. E, tadaro hatina nguva refu chinobvondoka. Uri kuzwa here? Hatina nguva refu chinoita sei? Uri kunzwa shona yangu? Asi kana chatanga manje kubvondoka ka tinongoudzana katosangana katotangira ipapo tichiendepi mberi nekuti izvozvi kutsika kwandaita musha wenyu nematare enyu anga akavharwa saka da kusiya ndavhura handiti ka ndikavhura mai ha pam ndamaona ndarowa one apa eh, ritori basa rimwe rida kuitwa iri asi pamberi apo kuona une kamutombo kake une kanyibambo imwoyo wokoyoyi ngekuti ndatodziisa ovhoni kuti shione kudini shione kudini mudhara manzwa comrade anoda kusara ndati iwe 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 mowengana aa nekuti wakatarisira kuti wada kupumhana nekuti watukani wadini handisida kushanda nenzira iyoyo da kushanda murudo murudo chinhu chongoputika chotaura hacho togadzisa zvinhu zvedu yera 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 chete chete tichibatanidza chi dzinza handizvoba pakashata here ndikakubatsira nenzira iyoyo tete pakaipa here ndikakubatsira nenzira iyoyo uyo muchembere akagarapo uyo une dare remakumbo uyo uyo mwana uyu kadzi uyu mudare remakumbo ndambotaura kuti pane nhau yemakumbo newakabhogodoriwa makumbo pamusoro pekurarama uyo munhu uyu tawirirana tanzwanana awo wane heti imwe iri vari kumashure shure awo yai pano ima Mwako. Akuru munotamba muri chiremba ha hamusi hamusi anonzi chiremba munhu wakaita sei Munhu unobatsira. Anobatsira hwana kucheke zvibatira. Imi bambo imi musade kundiita tsotsi babambo imi. Mukomana wangu unotaure kuti imwi munobatsira imimi. Muri kutobatsirawo airi atatu imwimi panapa morambe kuti handibatsiri. Muri kutii chaizvo chaizvo? Handisi kuzwisisa. Nyangwe mweinamatira kuchechi, nyangwe mweideni mweidini, mukomana wangu uri kutaura kuti chiremba, imwe moti handisi chirembapi, asi munonyepa. Ndinonga ndichingoita hangu zvondiziva kuti kuita chiremba kudini? Kubatsirenyi? Mune muchibatsira dambudziko renyu majekiseni piritsi piritsi mune muchiita sei? Eh? Hamuchandidairika futi. Ndingobaira bairawo hangu vanhu zvekuchechi. Saka hamusi kurapa? Takubata dzvi dokota ya enda waite basa enda wabatsira vanhu vanhu vanofungidzira kuti une zvakaipa zvaunoshandisa hauna chipo chakabva chiri muropa rako kubva pasi uchizvarwa enda wabatsira vanhu enda ndoite basa uko futsake kamani ndikubatsira uko rapa vanhu hauna gona hauna chinyimba hapana bara apa iwe autokupawo vamwe vangaza hauna uropa pamaoko ako hauna urombwa pamaoko ako chipo chakabva uri muchi uri kadiki saka ndokudiiwo ndina chaninga kusvibidza asi vanhu vanokuitira utsinye neyekumachechi vari kukuitira utsinye pachipo chako asi waunongobatsira kanoti ndapona zvatoita zvatoita ndiunyepa kuzondoti hawauyiwo nesiwiti ba neshuka yekuzotenda basi Ndichiremba uyu. Munozviziva? Eh? Haana gona ba uyu. Haana chakaipa ba uyu. Ndisi kubuda ba panapa. Asi ndandonzi ndichiremba saka ndomuita usinyi. Muda kuti ndimudidini? Ngatimbomuomberere maoko. Hamusi kumuomberera, hamusi kufara. Eh, wane wana asingatauri. Dhokota wacho uyo ari apo uyo. Uyo chiremba wacho. Wane wana asingatauri. Wane hiswa wada kudhoswa kuti zviite uyo dhokota yacho n'anga iri apo. Ko ndingazvidini wangu? Kombi ndoda kuita utsinyi wei? Anogona anogona hake. Ndotomuombererawo maoko. Tabasa shamwari. Uchaona vanhu akutouya anhu achabvunza kuti unoona kepi uchaona akuuya ikwemena hako ini ndaikupe basa. Handisi kuona utsinye, handisi kuona chakaipa pauri, saka ndokusvibidzira chii yako chipo chako chekubva uzvarirwe nacho, saka todini? Utsinye hwautoitirwa hako, asi basa rako unogona. Nai tomushorere chii? Tomudii? Aiwa, zvichisiri chako handi chako changwe. Inini zvaunogona sawira, inini ndiri chiremba, handizvigoni ba izvozvo. Handi kwangu, handi kwangu, handigoni kucheka anhu. Hakuzi kwangu, dhoze dhoze izvo. Ndikatoaonawo ndotokupewo kuti ita basa rako nekuti chipo chako iwe chakabva. Nakushoko yenyu munozozwa kuti mazwa mashoko panapa. Mobva eh mahara. Komana mahara. Dai mwazitenda. Eh, anga akatariswa chinhu chakaitwa paari kotomuisira munyama ndozvinhu hondo yanga yakaiswa paropa rake asi handisi kuona ari kumuka kuroya ba munhu uyu chipo ichika inyaya yekuti munoona kuti umwe munhu anoita chipo chinofanira kukodzwa newekwake asi wekwake wacho manje wanongoita kunge wanomubata sechikorobho kunge senyi he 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 asi hazvinazvo mhaka unongogona basa rake unogona saka todini kana ukamuvenga ndiwo pauchazvigona hauzvigoni simudzai maoko anogona kuita basa raanoita simudzai simudzai kaimi mese. Ndinombobvunzawo isusu tiri azaya kuti ubvebe ndiri panapo kuendepo ndaitokumbirawo kuningiswawo Kana uchinzi muzaya handizivi kuti unonzi azaya chii. Azukuru vana ana maya. Imi mazukuru muda kuya kokwana dare rana sekuru, muda kupindire mudare rana sekuru. Kutosechwa kuti tiri anacho kuti tiningiswawo. Aiwa, handisi kuda wakwamboba inini. Imimi zivai zvekubatsira ana sekuru kuti zvinhu zviite misha. Chandingatogone kutokubatsira iwo kuti panogezeswa ana sekuru mwombogezawo, handizvoba? Ndinenge ndakubatsirai, mongogezwawo. Ndikakusiyai futi munobatora ana mbuya, ana mbuya ari kutoenda nemwi panapa, ano takatotarisa panapa. Handiro basa rewazaya. Ndiro. Imwi mwana mbuya arambe kuuya pana iyaya kundovati potai mwakadaro izvi munoona wakuuya nawo kwerendende kwerendende iyaya zaya iyaya matsotsi iyaya. Aiwa, ah, muzukuru wese itsotsi. Muzukuru anonyarara nesikireti yasekuru anozoitaura musi wekufa vanhu vakaungana vanza kuti pamusoroi sekuru wakati mwana ari kwabhinga ngewangu unonzi nhingi house number 10 4 5 aya wanosoa oh, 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 oh. Asi 20 years akati ati Apa kutori nayo imwe sikireti yana sekuru yepanapa iye uyu anayo. Yechiona totoitwa matsotsi. Zvakanaka. Zvakanaka iwakomana chiremba, chigadzirirai pwere dzenyu dziende kunobikwa, dzobva dzagezeswa. Kuchiri kweru nai wanozotonhorwa. Gezesani, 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 gezesani. Wane tumwewo tuzvichemo chemo twawo twauri kudawo mishonga yemitsana wana baba, ndizvoka? Dhokota wacho uyu ari apa uyu, handizvoba? Uyu mutete uyu munouchengeta mazuva apachazoendeswa nhau yaamai amwemhepo yabuda iyi, ndio tinozofamba nawo mazwa. Uchengete, ndimi muchaziva pamunouchengeta. Aiwa baba, ndiani panapa? Ndini. Saka muda kuremedza mwana noni zvadii? Aa, ndimwe munochengete baba mazuva atinoti zvaringana. Iyi nhau iyi ndakupai ka imimi semhuri, ndizvoka? Hatitoda kuti uyo mwana uyo ndiana baba akakanganisa tomuregerera kuti iwewe chigadzirisa wega, handizvo? Tiri kuwirirana, tida kuisa musoro pamwe tese sechi ane pondo, ane pondo, ane pondo, ane pondo, ane pondo, ane pondo, tobatsiridza dambudziko iri. Ndiko kuti kuwaka chi musha. Bvunza mubvunzo wako iwe, muri kufurirana mubvunzo wako. Unzai mubvunzo, kwete mibvunzo, ndoda mubvunzo one, unza. Ndambonzwa muchitaura kuti John ndiani, mangoibata munazotsanangura kuti zvakamira sei. John anotaurwa here? John, John wakapfaka pana ana kufa here? Akafa. Ndibaba. Eh. Pane nhauwo dzaiteeranawo naye pamusoro pekurarama kwake nedzakabatwawo nemaoko ake idzo. Ndati aa, handichadi kudzifudza nemazita, ndangogadzira chete kuti chikaputika chiri chaJohn chichabuda chitaura kuti ndakatorwa naJohn, handizvoba? Kuti chiri cheuyu ari apa ati maziso titsvuku uyu ndiwo akatitora, tanyarara. Manje Ari kutoya zvekasi. Ndaida kuti kafurima pane regenera ari kuburuka. Wako ndapindura. Awako ndoda kubvunza hangu mubvunzo wepa wezvinhu zve maererano nengozi, kuti hapanazve ngozi dzimwe here dziripo pose apa pataurwe iri yokutanga yekunoripa iyi. Sezvo makambotaura futi kubhadhara kuti no, pane ngozi yekuMozambique, taida kubvunza kuti hapana here imwe ngozi kana kuti ndizvo yega iri kutinesa iyi? Aiwazve, wanika iyi, handizvoba? Mozambique wise iripo, handizvoba? Ndosaka ndati ndada kugadzira dare rekuti zvinhu zvibude basi. Chinhu chinozvibudira chozvitaurira chega. Nhasi unoerega kuti Aiwa baba, izvozvo izvi ndiri kuvhura, manzwa? Kana ndavhura ndichaita zvandinoita. Ngozi hauiti kuiti. Buda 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 kunge munhu kana mukadzi iye ukanzi iwe takura mimba takura takura takura. Ah inoramba. Inobata nenzira yayo. Ndizvo ba. Ndikanga ndavhura so. Zvandakuita izvi ndokunonzi kuvhura handizvo ba. Inobuda chero kune ari kuJubek ari pano ari kupi ichangobuda painongotangira kubuda todaidzana tosangana. Murudo chandaramba ndechekuti tiite kitikiti nekuti izvozvo hatina kuungana tese panapa. Murunzwa. But kana chadhuka munhu wese anotinwa door to door iwe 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 kamhanzi takutodhiraivha dare apa ndiri kuvhura kopfimba musikana handi koroora abazve kuti ndinokuda watoroora wadiwa ye apa ndiri kuvhura ndobika nekukubatanidzai handizvo apa ndangokurova inzwisa chete kuti dhau hwani yatete wamakabviringidza yamaiguru wamakaponda imimi baba wenyu achidimbura munhu boko wachimuurayira shanje dzebhodha waryiswa neumwe mukadzi bhakali yofu chiputsa mabhodha nemabhodha chiri kutiza wakadzi wenyu kuhisa warume asi vachapindawo mudhibhi nekuti kana chauti ai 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 munobwerevedzwa misha yetsei yetsei kwamunoti hakusvikikiba munonyepa imi munosvika makati kwata kwata panapa iuratidza kuti yeyeyeye asi patiri kugadzira rondo iroroka tatova nehwani iyi kai hatisi kumira ka iyi takutogara pasi izvozvi tikapedza matare toita marii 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 pamombe dziripo totoonesana ane 10 ane 10 ane 20 ane 20 ane 20 totenga ngombe dzedu mbiri handizvoba pachazooneka grocery katsoka kachiremba ga toenda kwana sekuru toita zviri munzira chaizvo chaizvo nyaya yedu yofamba nenzira chaiyo good ndanyanga dzashona here apa ndanyanga dzashona imi mamune ndokuda kuzvifushunura zvetseka wani hamuzvigoni ba machepa mukada kuzviti zveseka wani bweke munotengesa tumakambani joni uku mukasara muri tuana mutawa twakadari izvi saka isu ngatifambei nenzira yacho yatiri kuda nazvo tichifamba nenzira yekuda ngozi handizvo izvozvo zvandatoita izvozvi ndichakumbirira kuti vakomana budai inosara ichibuda kana kumwana ari kuchikoro kana kune wari kuzoramba nhubu iya iya pamukadzi wacho ibaba bem godo tosangana mugango iro rarangu iri harisiri renyu mandizve chakakosha kutaurirana chero tichaputika kuno onekana neniwo todini ngatisangane kumba chiremba muripi ndoti haa ndiri mumhako kuti kwapisa ndoti haa kuri kutonhora tawirirana saka chiendai munobikwa ndade kubvunza kuti andikuzama kuti ndosiya ndachibvondora nditi kuti otherwise pane zvimwe zvinotoitika izvo zvichitoitika zvinga zvichitobvondoremo but zvinokwanisa kusudzirwa kune mutete usinenge asina simba ndosaka ndati ndakukugezesa ika iko kwamuri kunogezeswa uko hakunongogezwa chete ka chinongotoputika ipapa ipapa mutori mutori mubafu menyu kana kuti makupa magezeso ipapa motoitoda vem changobvunzawo ndiwe vasipo tina muprogram vamwe vazokundikana nemabasa vasina kugeza dzinozofamba sei kana munomukandira mari yesirivha mukati memvura imomo kana kuti muchatora mvura iyoyo mokwanisa kuzongopananawo ndimi munoziva kuti uyu ari kupi uyu ari kupi uyu ari kupi uyu ari kupi pamunenge muchimukandira mari yesirivha munomudaidzira zita rake muchibikwa warimo ndizvoka iye zvinezvi kune chimukomana chiri kurwara icho icho chinosunga sunga masimbi icho muri kuchiona icho chiri kubata zvipanera muri kuchiona muri kuchiona here chiri kubata bata mazvipanera kutsunga sunga mazvipanera chiri kuchema nemudumbu Chiri kuchema nemudumbu. Muchapiwe mutombo wacho. Munoone uyu. Munopiwe mutombo chinongonodya kawanya. Ha. Pepepe mwana wapedza bota. Ndofunga kuti taifanira kudai takawanda kupfuura pese apa vanhu panapa. Ko kune vanenge varamba kusvika panapa panyaya dzakafanana idzi vanofanirwa sei? Ndosaka ndati ndakutekenya mukoma. Hazviiti bo kuti nditaure kuti ndichadai ndichadai zviri kubvika newenzi apa. Wazvibva? Aha. Handi waibata? Kandibve. Bhora raulo iri ratambwa mudima dima. Wazvibva? Ndandika ndikaudza kuti ndichadai ndichadai kunobva kwabvi wakaungana kiya tisimudzira chi? Mhepo zvinoiswa hatisi kuya kusimudzira mhepo, indi kugadzirisa. Ndini ndichaziva kuti iyo inyanya iyo tinoigadzirisa so, uyu igudu munhu tinogadzirisa so, ah, inojamba magadheni tinoisa chigoli. Ndapedza. Kana iwe haana shungu newe, kana inini haana shungu neni. Eh, akandomuka kuti gwangwachara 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 nechigoli chake, chigoli meno iwewe. Chiremba tine chichemo chemakumbo makumbo chiremba uyu. Ndataura kuti kuona vamwe vane tuzvichemo twavo munhumbu mangu muri kuzoti musana wangu uri uko ndiko kuchipitari uko. Kuchipatara iko. Ini ndadzoka zvine nhau yangu nekuti inini ndakarara ndofunga ranga rari chi 4 days ndiri panapa ndakaita ngatei muviri wangu uri kuneta rumu ratairara iroro pano asi uchineta kudaro munhu wacho kazhinji denda ndichikosape ndaizozviona asi ndakandozwe voice yechirume yechiti ndokodza ndokodza ndobva ndamuka ndobva ndanamata ndobva ndazotaurira vandandina kuti a ah, hope dzandasangana nadzo vakomana kuti vari kuuya ngoti paitwe panga paine tagufo ehe asi ndokodza yakanasa kuhope kwangu ndokodza ndokodza ndobva ndapepuka panga paine bhora rekuti inini handifanirwi kuuya muno panga pane matara ari kusungwa mumu ane vamwe vanarume verudzi runo wari kusunga nkinkinkinki haina kutanga nhasi ndaifanira kunge ndakasouye kare kare asi pane bhora ranga kuitwa sei saka ini ndakaona kuti aiwa makasimudze musinga ndobva ndadzikisa yangu pasi ndobva ndati chimboitai chimboitai bvabaita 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 bva ndadzingoti musina kufungira lep yangu vatoti haha akusina haha imutouya manje ufunga kuti haa tarova ini vhu ndasvika hanzvadzi uyu ane kamwana uyu vhu ndasvika ndozvinoita muparo yekugorongozi vakomana kunodoka bikwai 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 mugezesi oh, bikai mugezesi ini hamuchandioni futi imbwa yegorongozi makutobva kwandiri chiendai uku ini ndaikuendai Rasa! Wakagara. Wachachaya. Wachachaya. Ndokogeza. Akomana ndokogeza kaka. Wauya Dhokota, wauya ona, wauya Dhokota, wauya chiremba, wauya Dhokota, wauya wauya Dhokota, wakutenda wauya Dhokota, wamarokota wauya Dhokota, wauya chiremba, wauya Dhokota, wauya chiremba, wauya Dhokota, wanasikana wauya Dhokota, wauya Dhokota, wauya Dhokota, wauya chiremba, wauya Dhokota, wauya chiremba. Zvinonaka zvinodhura ndeiwo zvinonaka zvinodhura. Mwana budisa mwana kadi. Ino magumbeze acho zvaasingafukwi. Banokolo. Banokolo. Hapana nzvimbo. Munopinda nemwana here amai? Mumirai kupinda naye because hamubudi nekukasika. Oh, swederaiwo tipinde. Ananyanya kuti ndi ndi ndi. Ndinokwana mbuya pindai chomodiwa musoro chete musoro kundoti Pindai musoro mama. Chatofukidzwa. Munaona? Ona imwe. Ngatirege kunyanya kuenda padhuze. Iwe dai dzai uyo. Inu yaupinda papi? Apa yaupinda. Yapa ndiri pana. Kuno kwakavhurika. Amire mpinde imwe trip. Ngira mukati. Kubabikwa chaiko unoibvire Tabikwa bikwa bikwa bikwa. Bikwa bikwa. Nemunhu mwana munopureti yakadzika yakasimba kwete Maheti mazambi akatibvisa iko. Vane mafoni tobvisawo nemari mafoni mari maheti mazambia mafoni nemari yacho Vambotanga taita zvekumira. Haidi kutamba tamba. Ndodarika. Madii kusara nekachoti mwana. Kambucha kanopera. Kambucha kanopera apa. Handisina zvinazvo kwene. Dzinodya norumba. Papo papo. Chiyati kujegei here musango? Kuhope. Ayo pedzerai zvakapera. Rova munhu. Darika. Muchadowedzera? Kana one bucket bro. One bucket. Hapana bro. Tipe one bucket. Tichkach TV inonakidza zvekuti kana wasa like pa